Ingeke bezisifake mani ndayenye yangu kwenda kabata kusinda kwamba tubata namu ziwa hili atanga msi mazimirene kamakaita mwezi mtu ziwa hili atanga vile mso mkolera manje ndagenda pa body fantasy ni sauri wangu anakanga ndina tatanda akapira kwa ndo kandike aenda akaenda kubadilika na ndani ndabuda klasi ndio klasi bwana mkazi wangu akamira ndio tunaona kamera na kutoa kisi ndio wanamira ndani hadi ndazalao ndio bakava mkazi wangu banga akamira pale ndio kwenda papani kama jana ndio mwaki sana hiyo box akan aiyo ndio balaka na box hapo ndio kwenda kumoto waenda kumoto zinai wangu mshamari yake ni mshamari yake nikawatia kumoja kwa box ndio kalani bila pamoja nani kwa kufinda kumoto ama kwa kutso shamari yake bado pia shop mandanga pia kipindi ya change yangu ya pesa bado kitu kingi mali matindi kada na mali ndio wanaweza kushuhudia kwa watu ndio watindi sana ndio tole abanozi ini vikuri ndaona zvaiti ndo bavadi vaenda ndo bandaiira mota iye ifamba shuma sevanhu vanga vasina chavaidi ndobva yaenda kumba kwavo ndovandaifungira murodhi pari straight back ndovandaona mota ichikona yakatarisa kumavira zuva ichigaizokadie ndayapaka pasaidi pepamba pangu pane chirima ipapo nekutoita kure asi padhuze harioni ndobva vadzima malaiti emota ikunze ndobva vadzima emukati vatizii ndakamira almost 4 minutes ndobva ndatanga kutevera ichiziva neheji nekuti ndiri pakati vanhu vanodiona ndazosvika padhuze ndobva ndakamhanya ndobva ndasvika pamota ndakasvika ndikanoka havana kuvhura ndikanoka havana kuvhura ndobva ndakazodongorera noti mota ine timbi ndikaona vanhu vari chipata kurongedzeka yachidzokera kusiri kwake ndobva ndakatanga kuva mota ine kuti ndakuipani ndobva akazovhura tatatokona tatitokufonera tatakatokumirira mamakandimira pano paipa makabharana mumota siti kuda madzimai vangu rararara ndobva ndakatanga kuva mukazi uye achindibata chikandozviora chikuru achindiratidza kuva mukazi wangu yatiwe yako nenyachaitatana siyembopedzerana nemunhu wangu pakatanga ndibvisa maichirunga vataautemi ndobva ndakazoti chimira ndidaizi vanhu vauye vaone kwakapaka mota yako kuti mota yako kwakapakapa ndokuperekedza munhu uri kurikutaura ndobva akati handibasa nazvodobva ndamhanya tora pichi ndikamurovera mavhiri 2 emota yekuti asaenda akamutsa mota isina mweya matai akatiza akaenda achiramba kuti vanhu vauye vaone mota yake payakapaka ndanziperekedza munhu adhapa atakwanisi kufamba kana wanzivoperekedza munhu achakwanisi kufamba wangadenda pagedhi ani kwete kuti gedhi riri uko uya kumakuseri kweyadhi unopaka nemota usiku wakadzima maraisi wendaperekedza munhu akadhapa ndakazviramba shamari yangu yani mwakuchini albano shamari yangu murume wakakandikumbira akati muperekedze kubhora ndabva ndaenda kubhora naye ndabva ndasvika ndabva ndamutanga uchaona bhora ndabva taenda kubhora tabva tanoona perekeza murume wani wake bhora padhuze nepedu kungojamba tari tabva taenda pabhora shamari yangu yakabva kuisa chibhurasi akati kana masvika kubhora utendere murume echitundatachida izvozvozvona zvakaitika munhu vatananotanga zvachitaura kuti imi hamuna here kuunge muri mumota yevana zvakaitika kuti mumota ndandiri maiti tatakangogara muchigara izo chidaiti
ndakavachakura paklasi ndavatakura ndosvika ndikasiya paketi ndavasiya paketi pandaitena ndida kutera kuti dzike ndobva vadzoka ndobva vati murume wangu havo ndikati kwenini handida kupira ndikuta kuti rizokusei pana ndadzaa ndakuda kuzokera pamari klasi iyo ndakuzokera klasi ndokupinda pamupeta motikari vapinda motikari murume wacho ndinguva dzakazosvika edotina nanditorivhesa kuti ndidzokere ndiendele wakasvika akambosvika ndopava ndotanga kurovana avangosvika ndokura ndo vatotanga kutanga kuvarova vakagara ndokatekuvapatikaamurovera neni nyenyamuda kurovera neni vanhu vatoungana vachinemezeyatoti ungana vati pane watiri kurangarira isiwo tineza tiri maya avana ndotombodovateerera kana ari kuti aiwa uye akasitoripo ndikosa maunziya ngozi ndiye akatondikumbira maunzirei itova zvina basa kukumbirai but kwamakazoonekwa vai vakwe vangautinisa nai maza mungazive zvaipa nevaviri musiku chete ndobva matosara ivo zvokuti avakazofamba sei mungazvipindirawo izvo zvakudoraivo mudakuda kutinise kuti mai vetu munhu angazivi zvaiti asi nami zvine ndinozombozwawo mhosva nekuti ndingakatokumbira botsi nekuti uyu mudzimai uyu anga ane murume wangu klasi pekutanga ndiye akanomisiya indaidika uyu pandakazodzokera navo ava ndaidomuaa yangu pawadhi ava vaidomusiya unonzi anavaiserinvesi zvinonzi rashel inoti saka vava kuti mune murume wangu kuraiti andekumba ndobva uyati handoda mumboni wadoro vandati kuti tiende kumba ndozodzoka zviti imisarai ndobandovagana ini ndindoendaona inzwai ambuya amai inzwai ambuya hatisi kukudai kuti muve witness mudare simukai imimi muchiteerera nyaya yehama dzenyu pamati makanga musiko kana modero zvafanira kuti munhu angori nawo nezvapera ndari nawo vaiti kufunga wakuenda kumusha zvakateerera ine peni makapedza makadzara kutamuka kuti ano ndiri mudare shamwari kana zvekuramba ndinondifonera ndati ndiri pasibhizi kuche wasvika miraiva kuti ndiri mudare hatidi kuti tinogadzira difendi isingadiwi nai mai imi muri mawana murume wenyaya nemukadzi mumota vari vakagara tidi chakaiti tikuti chakaitika ndota makuzotaura ini but kuti ndimi mangouyawo zvini maswana murume wenyu nemukadzi vari mumota nguva idzo aiwa but munokuisirei dzaive nguva saka ndikoenderotika nguva onderotika nguva hazvina nguva saka seiti 7 hadzina problem dzeni dzisina problem chero 2 dzemasikati dzine problem kuti una mukadzi womunhu usiku unovamoza imimi ndinoona taura zvakaiti ende togona mechitokwadi asi zvinonita kuzwisisa kuzwisisa azvinoerenga andati azvinzwisisiki zvinzwisika iwe wana mukadzi wakwane munhu moti malaiti akadzimwa zvinzwisika kuti iwe tomboda akafuti mukadzi wako uri kumuchaya kuti aripo mwana ari mota
Munoramba musina vamakaita maida kuita kana musingoita kana kuti maironga hapana chaziva ndimuri tu muchaziva kuti zvii zvakaitika zvisina kuzoitika asi chakangoshata chekuti uyo arondedzera mafambiro amakaita kubva kwamakafamba neshuwa taura kuti apa shamwari yangu shamwari dzeni ndozakano amai avanga vati hapana sezvo zvitazafamba uyatichii iwe wakanzi uperekedze mai vanoda kui wati chii wakanzi uperekedza mai avaita sei nani ko murume wavo akanga ari kupi iwe wakatumwa nevavo uperekedza mai avakakupa mari saka mai avanga pane vanodati vakutumira matachoerikwe tozongotumwa ezovauirwa ndiyo apa totombokuchacha next time auzviti imhosva kugere mukadzi wemunhu sikuchita zvakaita mukadzi wemunhu ndokwevaya mai vave kunyepa vaya mai vekudanana nomumwe muchinda futi vavenzi vekonobika sasa vepechoifuti muno mukapinda upa statement wokuti statement wakukanda statement uri mambo anga kunyebera kuti vese masabhuku vese anga kunyebera kuti wataura ndavanzi ndivaperedzi vanga ataura yega vanhu chese ndakapinda haisi yako ndiyavo uchazosangana naye kwanosangana chitirevera munhu fine iwavo basa rako nderokuperekedza vanhu singabhatani kuperekedza maya kumbirwa rimwe munhu saka munhu iye akakuparisa mhosva uchera mungi mbeiwa munhu mabva kubiwa mbemberi munhu iye akakuparisa mhosva wakandiwatakura iyi iye ndiani murume akaremari ndo vanhu vaitoda kutakurwa ndo vanhu vatoda kubatsirwa akadi kubatsira iva munhu asingagoni kufamba akatombotoshauka nevava netsoka ivo ava vakwanisa kuperekedza munhu vasingatyi vozotya kudzokera kumba kuine babva vakure zvakadii kwakaita sei kumuda mota chingaita kuti kude mota kunonzi uchakuperere uyu murume mamuzarata aiona zvezvaiti mamuzere ende ndizvozvo kuti shamwari dzeava makamboenda pamota ava ndobva vakazopinda mumota andizve ava ndobva vadzokera nokupinda mushopu azvize zve but aivapo uyo anokudzwa nemunhu aivapo mai kwayakaenda kunodongorera mumba kuti vanoti murume ari pwere vakaonati haapo ndopauda kudzokera ivo vakati bo hapana munhu ivo vega ndokutaura kuti hapana munhu ndobva vadzoka nasimire mubvunzo wangu
ava vachienda kunotarisa kuti murume ari pemaperekedza kungoperekedza wakasariwa vakaramba makamira handina kuramba ndakamira ndoti ndakatoenda kunotsena zvopakaita handi takasepapa ndasvika ndamira paburuka akaenda kunotsena udidzikeko ndokwawakadzaa uzoera kuti vaiona moto vaiona zviri zvamaita awo aiona kubva papoint A to point Z aiona zvese zvamaita shamwari dzenyu nekuvamukuenda moto akatoitera bishop aiva ari shamwari yenyu yakaregiri kutaura kuti mudzimai vakotamusiya tamisa mota aenda kushamwari yenyu payakamona mushop asiyazoisina Aperekedza pa 300 meters. 300 meters. kilomita. Zvavanoita kupedyo chakaita kuti ndivabatsire handiti inyaya yekuti kupedyo kunotyisa nyaya dzekuvana kuvanhu dzekuwa kwevanhu. Saka pavakandikumbira vanhu vandogara navo mukomira handinambobva ndafunga kuti vaite mai vangu saka pavakakumbira vazoona murume wavo mushopo mota iyo yapasumuka isinyazivi vakataura avana kuzitaura kwanza amuna chikuitika kuti madzimai ako ndovesa moto akatotitimi madhringi yatanhamani vachitonishida vakatenga poloni ndikatomunokerwa kwachinji uye achitambira dhora ravo raitenga poloni kubva vadzokera vakadii kutaura kuti madzimai takakwidza moto chigiri pamusoro imamo dai ndaiva nefoni ine rekodha dai baba vandakavarekodha dainda kupera zvavaitaura ndaiva nefoni ine rekodha ndokuti inini pandakaenda kuklasi pandakapinda mota ndakanzwa neshamwari yangu chiti murume wako akuhwandi panapa bati akadhakwa ndikabvona ti zvaakadhakwa akambostika nedoro ndikavanongera pageti ndikarara panze ndikazopinda mumba kumabani ndafanira ti pamwe akadhakwa semadhakuro akaita pandakapinda mota ndakabva ndakumbirawo ndikati kana akadhakwa ndikasvika kumba asipo kana akadhakwa todzokera kumashopu ndinomutsvaga pamwe akasitika ndakamutarisa pamashopu ndakamushaya because inini pakandiona akandiwati pandakasvika kumba ndabva ndashaya ndabva ndaudza kamukomana kamwana kangu kari grade 5 ndikati pfeka jaketi tinotesa deti vako mwana anga asati apinda mota because ndakangoti ndichipinda pageti atongoti kamupanda ndakangorevawo mbijana ndakangoti ndichibuda pagedhi nini ndichipinda mumota mwana achisvika pagedhi baba vake vachisvika pamota akabata jaketi mwana ukaenda vagara vanotondisafgeta panyaya dzese ndikataura nemunhu muarea havadi kuti nditaure nemunhu rume havadi kuti pamba pavo pauye pachikumbirwa sauti chaivo but ndinenge ndisingade kutoti paitike nyaya dzakadai chero munhukadzi chaiye akauya akakumbira sauti avadi munhu akati nditemere mavheji cheko avadi avadi ini handishaiwo here pamba pangu pamwe panhu patinoda kuti tinzwisise mambo ndepekuti mavanzwa amaya vari kuti ndakakumbira kuita izi ifi ndo vakazotsvagira kuti mota vandamatsvagirwa neuyu ini ndakakumbira kuti kana ndamushaya kumba toenda kumashopu makangwara saka ndangoti muchitanga vanga vachiti murume achipa statement vachisekerera ndikati ko muri kusekerera zvikanzi ndikati why munoseka mukoti muchiakizwa nyaya yakashata kudai asaite hunhu hwakadai ngaatye vakadzi vevanhu unobhadhara mombe mbiri newai mombe yekundari medu munomo yakachipa $300 saka mombe mbiri 600
why unogara ichifamba ukaishaiwa unonga kana ndimbobereka pa vhesi andikufunga achoreka kaito nechibokari vanhu vachingobatwa zvakungoita nhasi wavatidikana une chichemo chemako zvinobvumi kwedu chichemo chandinacho singazivi ndakaparawo mhosva nekubatsira amai ava rapa handina kutotanga kuti ndivabatsire kana kuti ndiwo musi wazvaitikei wacho wachaonekwa tinawo watanga nawo handina kana musoko kutanga aiwa handina kana mona kubva pakaitika kubva paklasiki pacho handiti pandavatakura handiti kubva paklasiki pandavatakura ndekusvika kwakaita murume wacho chikwe chetongodii 4 minutes kana dzakatowandisa amene ndisingazive zvangu kuti kana amai ava pamwe aiwa ndokuti andikubva asi kuti inokabva ne4 minutes ndati kubva nekusvika kwakaita murume wacho ndofunga chikwe che4 minutes zvapakaita isusu handinotenderera ipopaitoadambudzira handisingazekundikatotaura nemunhu matowirirana maatodanana pa4 minutes unobhadhaririza timwe idare ameama ndakuvunza dai kuriwe wana mukadzi wakwani munhu ndinotauzi unofunga saka waudaura mizofunga chizvozvakaoma kudaro but inini mhosva ndati ini panyaya yemhosva ndozvandikuta kuti inini usaidi vangu kutobatsirawo pandakaita ndiri kupinda mhosva nenyaya yekubatsira ndozvanaitaura ndaida kuti nditange manzwisa kuti inini amai ava kutosangana kwandakaita navo i4 minutes dzandakavatambura ndekusvika kwapapaa kunzwisa wangu unoneza kunzwisa kwangu unoneza ndanditokubvurira paiaendeaa kunzwisa kwangu unoneza unoonzegera kunzwisa kwangu unoneza mambo vari kuti unochema kwete kuramba uchifana statement chema watuchema ndiyanoakunaverenga bhaibheri voerengai zvirevo 7 uverengere murume zvirango zvirevo 7 iri pachii ndafunga ndiri kuchema ndikatanga vaverengi vochema zvirevo 7 pa mundoona musoro ikoko unodi yambiro pamusoro ndiri pamatare pangu ndikuya mukati mamai manje mtiti yambiro pamusoro pemukadzi chifere ndo musoro weshoko 7 pa1 yacho mwanakomana wangu chengetedza mashoko angu ugoviga mirayiro yangu mauri chengeta mirayiro yangu ugorarama uchengete dzidziso yangu semboni yeziso rako uzvisungirire paminwe yako uzvinyore pahwendepa yemwoyo wako uti uchenjeri uri hazvanzi yangu uye uti kunzwisisa ndiyo hama yako. Halo. Vereka chama. Halo. Mamfonera asumaka kuchengeta kure nomukadzi chifero asingazvibati unokwezva mashoko ake 6 yacho napahwindo remba yangu ndakatarira panze nomumagirazi ndakaona pakati pavasina mano ndakacherechedza pakati pamajaya rimwe jaya rakanga risina njere rakanga richidzidza
rakanga richidzika nomugwagwa pedyo nepakona yomukadzi uya richifamba rakananga kumba kwake panguva yorubvunza vaeni. Zuva ravira kunze kwosviba. Ipapo mukadzi akabuda kuzosangana naye akapfeka sechifeve uye azere nounyengeri. Anotaura noruzha uye anozvikudza. Tsoka dzake hadzigari pamba. Imwe nguva ari munzira, imwe nguva ari pazvivara. Along Pickstone Road, Kona Mputa. So 15, this is It's 15. 15 ndopa vainyorwa ndopa yakanyorwa saka ndofunga riri mutatu musi wa 20. Yes, musi wa 20, musi wa 15. All right, mom. Okay. Ndiraende panobva ndikuda. Mamaivhara. Ora tisiyani. Taura hapo. Ini ndandira kuchemo kuti ishe. Ini ndaitobatsira vanhu uye ndakaziva kuti ndikutaura zvawakaita. Taura chichemo. Chichemo changu ndechekuti ndine mhuri. Vabereki vangochezve vandoshanda mari yandotambira mitambo yayo i300. Saka ndaikumbirawo daima ndideredzawo mutumbu kusvika papi kuva pakaita munhu imwe chete nehaino unowana zviri aripo 2 months ndiri tinoita chatotataure tisingadi kuudza mazuva apadhuze atwa mutemo tinotamuita kuti nii tinoda kuti zvakakusungirira kuitira kuti musungu wacho ukasvika ukakundikana toziva kuti mani sungai munotichenja masangana nacho chatofunga tinokavha namutsuri apone murume ari kukumbira mutongo wamapa achitidzikiswa akandisungisa tikabhadhara mapurisa $20 ndikapa $60 emakaya ndakaona chinodaisa funo achidza neisina munhu inosiya ndakaita ndikauya kuda imari dzanaisodaisa kushandisa ari kuda nemhuri ine nditochengeta mai vemudzimai wangu ofu pamba pangu izvezvi vari kokumba tsano anga ativatora pamudhinga itsano yemuzinzikire nyama ye ndakurindire saka yenotomo kunosiyaneke edwanyai iwewo wakazokokora machaini nyaya yakatozvimirira tisizutavabata amira ndikambotaura nekuti hautsivi chivi nechivi ukatadzirwa munhu akangwara unopotera unomhanganisira wakaita nokuti ukatadzirwa ukatadza ndosaka wakazvibhadhara mataimu uri kurapo kati andozvo so iwe mashaka zvinezvi semu uri kungotiudzawo zvako zvakamboitira isu katitonga vanhu panapo hatiudzwi matongero nevari kutonga nevane katadzi tinoita maonero ani tine vanhu tese ende mae ndoda kukuudzai kutira kune vamwe ane nyaya dzisati dzapera vari muno
kwamambo hakusikokuti ndawina nyaya kusikokuwina ndikokuti tayananiswa kuno ndikokuyananza kusikokuwina kuti unoti ndikatowina nyaya tikanoyananiswa isu kuno kwari kusikokuwina panje uri kuzowina uri kuyananiswa tikuona tuda wakaukama wedu uyu tikutamuro wakafairi kanofanira kubata ndika achazviiti futi mangwana mahama friends moramba muchionana muri vanhu vachi andizve kudevedza tsano wagona tsano vanotoda kuti mozotaura navo kumba zvakanaka vanotezva vozogara pasina vanhu vatotaanza vadaiwa wamunhu wadire kuti izvotinyadzisa tsamawo kuita zvoita kuti zita redu ritaurwe mune zvakanaka andizve akusikokufanira kuti anoonanya akuwiriko unoyananiswa pachine zvimwe manyora madhesi ataura noku asi atataura ndofunga musa pedwa azogara pajira owe don't what wagara uchishanda uchienda mhuri yako kwete nemari yechimike mukadzi uchatozoshandisawo zvimwe kamari kachakuti kuchipa Hoje,